Ndakati handidi kunamata netsimbe. Ndakati handidi kunamata nechii? Netsimbe. Haleluya. Amen. Ndakati vanhu vane usimbe ndo vanhu vanonetsa mukereke. Amen. Ndaiti chii? Ndaiti munhu nemunhu ngaawane chaanoita. Amen. Kuitira munamato yandiri kunamata isainamatira mahara. Amen. Amen. Haikona kuzora mafuta usina kugeza. Unonhuwa. Unodii? Ruvaro kamo. Saka munamata yandiri kunamata ndo mafuta. Ndochi? Mafuta. Saka mafuta aya anoda kuzogwa neageza. Ndiri kunamata zuva nezuva. Baba achitipa minamato yepfuma nezvikomborero. Iwe uri kuitawo chii? Uri kuitawo chii? Imbozvibvunza ipapo. Muri kuda mweya mutsvene unoti wane mari kubhengi, chienda kubhengi kwazara mari. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Munhu anofanira kushanda ndokuti aropafadzwe. Munhu ngadii? Iwe shanda, iwe shanda, Mwari akuropafadze. Haleluya. Ruvaro kamore. Haleluya. Eh? Tikomborere, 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 tikomborere. Ndazvinzwa, ndauya nemunamata. Saka iwe uri kuitawo chii? Uri kuitawo chii? Ruvaro kamo. Ndikati izvo. Gore ratapinda ra 2023. Handidi kunamata nemunhu asina passport. Passport chaiyo kunomira pakiu yako wega. Wopinda mupassport office wotorwa passport yani yako. Haleluya. Haumbofa wakayambuka bhodha kana usati wava nepfungwa yekutora passport. Kunze kana uine pfungwa iya yekutasva makarwe, yekuyambuka nehova, panhu panongoda chipepa chinonzi passport, woenda pabhodha zvakangojeka. Unoona vanhu vachiti pabasa kuti ishe ndichengetedzei, ndakuyambuka mhiri, ndine kupamira moto uri chengetedza iwe wakunopinda nemuna Limpopo. Ruvaro kamore. Zvinoda kufunga pakufamba nemweya mutsvene. Amen. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Uya nepasipoti yako. Ndoda mazuva akawanda pandiri kuenda kuSouth Africa, ndoita basa. Amen. Ndakudhindira, ndoda inini. Amen. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Nyaya ndiri kutaura iyi, ndiri kuti kumurume nemukadzi, mukuru nemudiki, vakomana nevasikana. Ruvaro kamore. Tiri pamwe chete here? Ndikati izvo 2023 ndoda mupostori wese aitewo license muruoko. Titambe chi Chitabu. Ruvaro kamore. Amen. Haleluya. Unoita soro kuti mota unongocheuka mota ndiani ndiani. Aiwa, iwewe ndiwe motokari, iwewe ndiwe unayo inani. Saka haufe wakafunga kutenga motokari kana usati wambofunga kutora license. Ukatora license, zvinokumanikidza kutsvaga mota yekudhiraivha. Amen. Haleluya. Amen. Ruvaro kamore. Amen. Tozviparidza gore rese izvozvo. Eh? Chembere dzangu ndakati mhanyaiwo munotora maraiseni. Drivai. Hazvina basa kuti wakura. Ameni. Ezvimaruva maoko zvatopfuura. Zvatodarika. Ruva rakamore. Ezvinhu zvadarika. Vanhu vangani vatakaeresa gore rino vanoti ha takatora maraiseni. Pane wana akararira panapa uya anzi ari mukomana. Anga anzwa nekufoira 9 times. Ndikamuti uya kuno ndakupindura madhiramu. Akafoira 9 times. Ndikati wanga usati wandiziva. Chienda. Akati ndoenda here? Ndoenda. Ndikati iwe saka kana usikatende ibva panapa. Akati ndakuenda. Uri panapa here? Hanzi ndinokurwadza. Kune munhu akutoboikana so. Zvatiri kuita zvinopfuura chiporofita. Sekuti ndiwe Gibson, iwewe ndiwe Pauro, ndiwe ndiwe Jona, ndiwani. Ndava Mwari unokomborera vanobatawo nemaoko avo. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Auro undikomborere. Ndikomborere. Zuva rinobuda unoita rekudziya mushana kuita rekutambisa. Kudziya mushana kuita rekutambisa kutamba nezuva zvako. Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Haleluya. Zvikoro zvakuvhurwa. Wakuya hatina kana yekuti vana vadzokere kuchikoro. Wabva uri kuita chii? Uya pano kuti baba ndinotengesa mabhero. Zvino mari yerambe kufamba. Ndinoti vana vangu vaende kuchikoro. Haa ndomera senze. Ameni. Ruvaro kamore. Ndomera chii? Haleluya. Amen. Kutengera baba magirazi rita rekumwa unoti unenge wabhadhariswa. Haudi kushanda. Haudi ndimwe kokora yako iwewe. Saka uri nyope. Une usimbe unosemesa. Unoona munhu asinyima murume kokora kokuraini kwaanogara anonyima sei? Anonyima sei munhu iyeye? Kana moto chaiyo hakupe. Kugoka moto kuya unokuziva. Kokuti pewo moto anoti aiwa usati wabvira uchibvira. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Hey! Kozvitaurirei? Tine vanhu vanoparidza zvekunyepa kumasowe akutaurwa zvemari. Kumasowe ukaona sowe iroro tiza. Ndava rine vanhu vakaipa unofa uchitambudzika. Kereke sowe rinotaura mari. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Ruvara zvakanaka. Iwe tikatonamata kukura kunamata. Funge. Vamwe vakatarisa kuti ava vacha ah dziite madhimoni eh. Uri kuitei? Uri kuitei? Ruvara kamore. Haleluya. Tine vanhu vakadaro. Vanoisa masadza sadza mudhirezi. Kuisa sadza murokwe pauya vaenzi. Uchitiperekedza ah imi we musana wangu imi we. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Amen. Ndiri vana sei? Saka chekupedzisira chakakosha. Ndakati handivige mupostori asina polisi. Ndakati chii? Zviporisi zviri kubhadhara dhola pamwedzi. $2 pamwedzi, $5 pamwedzi. Wotipa problem musi wekufa. Iye amene akaparidza kuti vapostori vanoita zvese. Akati kumashure kune bhengi ndiyani? Gadzirira wega iwewe. Isu nguva tiri kutakura nerunyararo nerudo. Tichonetsa sevafundisi kuti mota yemuprofita iri kupi haina kudirwa peturu. Yodirwa nehama dzako. Hamusi kuzviona here mumarufu vafundisi nevapasta vachihaiwa kunoparidza. Tikuzviona. Aitouraiwa mbudzi. Akotobvunza dhirivha yembudzi yangu yamauraya iri kupi? Ruvara kamore. Ruvara kamore. Saka ndatofunga so. Kuti ndakaita mutemo kuti haa Kana usina panokubatsirawo, hatingati isu tichada mari yekuti tikuperekedze kuZaka, tichada mari yekukuperekedza kwaMutare, wobva wati titengai bhokisi, wobva wati titsvagai motokari yekuti takurai chitunha, wobva wati tsvagai chikafu chenyu. Iko zvinozvi mamwe mapurisa ari kupa nemakabhiji nemakabhiji, zvakuenda netype yawasarudza kuti unodawo package yakaita sei. Sandizvo here? Saka ukafa usina porisi, wotozati, "Ha, mahwanda angu aya, mukoma uya hauye, handiuye, handidii." Ndakaenda pane mwenda wamasho, tasvika, zvikanzi, "Ah, mapostori ndimufanira kutoita zvese." Ai, mapostori kutapara mhosva yei? Kunamata iburial here? Iburial here kunamata? Tovigana muchitendero, ndizvozvo, kwete kutiita vanhu vokuti izvo kana pafiwa nemupostori, vapostori vanoita zvese, vanoita zvese. Hama yenyu iyi, vatakura munhu uyo, makumberi konzi, "E, isu touraya ng'ombe, e, isu totema rukawo, e, topfuka idzi." Ah, dammit man, ruva rakamona ari kufuka zvese zvinoitwa nemuteuro. Imi muchafa mhani, muchafa iwe, iwe baba, tichafa, iwe uchafa, baba, tichafa. Muri pano, uchafa, wazvinzwa? Kana wafa uchazoita sei? Kana wafa uchaenda kupi? Wakutanga kutambudza mweya wako nekushayirwa bhokisi. Ruvaro kama ruvaro.